Umukomana ngachirwa madrums anonzi anuyo proud gonora ari proud mdara sai kuzvinozvi mune zvamakarongera vanhu here zviri kuuya wani zvitoripo toda tozviindisa kuZBC nemande handidika akakamachirova kanonzi chiyaka hazi muramu nhubo kakambobuda zvikuru sikakanetsa paZBC paredhiyo handidika zvakanyanyisa kana sikakatombosvika pakuenda panhamba 5 kakatombosvika panhamba 5 exactly ichokwadi ichocho ichokwadi mhuri yeZimbabwe tinavo mudhara gonora negonora sounds anga ari mabiko kupfapfaidza nekutsudzura ari pambare pamusika vose vamuri kuona vamwe vari kubirwa zvikwama vamwe vatiza kumba vamwe vakutogara panapa vari mukati mebhenji radiko gonora sounds